Right. Iyo zino ndakagara naChipo Muchegwa. Chipo Muchegwa. Zviri kudi? Ndiri right murise. Ndiripo? Ndiri right. Ehe. So Chipo mazuva ano hausi kubatika zvekudaro. And I'm worried because paunofamba mumastreets pane mafans ako kutanga vana chaivo. Amari ukaona uchidiwa nevana uziva kuti uri kutrend. And I've seen you going around here. Vana vachiungana. Kozvinezvo hausi kuona kuti uri kurobha mafollowers ako here mazuva. Uncle Saintka. Uchi yangu mazuva ano yakafa. Haisi kunyatsofamba zviri right. Saka ndiri kulimitwa kufamba mazuva ano. Alright. Zvinoto ndiri pamahwani. Alright. Yeah. Uchi ndodzitori tsoka dzako. Ndotsoka dzangu saka pakaipa. So kuti uchinosvika kune vanhu vako manje. Saka wautongogara uri mumba. Ndongogara ndiri kumba kana ndichida kutoenda kustudio anenge atori mahwani. Anditi? Yeah. Kurototi pane pakutongodiwa imwe nyowani. Pakudiwa imwe nyowani. Anditi? Iwo yane makore. Yagara. Yatenderera. Pane pasina kusvika muZimbabwe. Anditi? Inofana uchemberawo. Yachembera. But uche yakada kuita se iri right. Ingawanikwa nemari. Ndiri kungobvunzawo. Pane yandikaona iri kunzi kuita 1000. Alright. 1000 yakatochipa zve. Iri right. Iri right. Inotengeka. Ndichida kukombea hangu nemamwe. Unototi iyo iri affordable. Anditi? So guys, Chipo ndoziva kuti hazvide. Hazvide, but guys, Chipo ndewedu. And kutofamba kwake nesuwo futi zvine zvichitiitira zvakanaka. So you know what to do. Kune vane vachida kuti tinge tinokurumidza kutoti iyo 1000. I think you know what to do. Mogona kungobata tikaita mudeme tikangoita kana wani munhu anongoti aiwa rega ndingonotora uche yachona zingatifadze. Aiwa haasi kutaura zvekuti ari kuda zimotikari. Ari kuti access yekungoti afambe from point A to point B. So mukuimba umu hausati wakuda kurova malive here. Hausi kuda magitare futi. Ndinotoita. Magitare ndinotomada. But aiwa chekutanga makumba angu. Unoshanda nevanhu vangani? I understand your manager. You have got a manager, didn't you? Yes. And kubend pakuririra kwako nevakakubheka here? Yeah, kubend kwangu kune vanhu 6. Then inino 7. Manager which 8. Saka tinongofamba takadaro. Anditi? Aiwa, pfuurai mberi nekuti entertain. But my shows ndo andiri worried. You need a wheelchair kuti uende kumashows. Tiri pamahwani. Anditi? Tiri pamahwani. Aiwa, haasisiri mahwani. Kana watotaura kudai zve haasisiri haasisiri mahwani. Guys, ngatibatanei tione kuti tibvise mahwani emusikana uyu aite mazero pashaiko chiri kunetsa kuti angoramba achingoita basa rake. Ini ndiritori zifollower. Aiwa ndinozviona. Ini ndiritori zifollower zvekutodaro. Ndinenge ndizviona. So guys, ngativeiwo futi zvimafollowers zvekudaro. Thank you so much nekanguva keungokurukura newe. Because ipapo ndandiritori worried kuti semusikana asiri kufamba. Mazuva handisi kubatika. Anditi? Nyaya yacho ndofunga mainzwa. Ngatibatanei panhamba dziri pascreen. From Uncle Saint naChipo Muchegwa. Much love and God bless.